Masquera saying Mare Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanga kuya pano channel, please don't forget to subscribe. Kana uchukua garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mare Zimbabwe takugira nyaya yabuditswa ne one of my supporters Nelson Chamisa uyabuda achidefenda vachamisa pamusoro penyaya yavari kupomerwa yekunzi ivo nebato ravo ndovakakonzera masanctions amira this supporter ine audio yatoda kuvigirai abuda achitaura achiti kana Chamisa ataura achiti vese ari kuti Chamisa akaplay a part pakuimpozwa kwemasanctions muZimbabwe. Hanzi that person asi kuziva zvaari kutaura zvinzi Chamisa was very young pakaimpozwa masanctions muno muZimbabwe. Akataurawo zvakare pamusoro penyaya iri kunzi Chamisa akapiwa mari nevanhu vekuBritain nemaAmericans kuti masanctions anga achiiswa muno. Akataura iye achiti since mabanks achicontrol nestate pane mari here yakambonzi yabva kumaAmericans ichipinda muaccount yaNelson Chamisa. Mira achidefenda Chamisa asvika pakutaura kubiwa kwaita mari neZANU-PF. Akablema vamunangagwa chinzi vakaiswa paminister of finance for a few months vakabviswa mushure mekunge vaba mari muri Zimbabwe. Singazoti nyaya yechokwadi here kana kuti abuda achiblasta zvakare maZANU-PF officials zvichinzi akunomira mushe vari kuita basa rekutorerana vakadzi mubato ravo imomo. Tisingazoti nyaya yechokwadi here kana kuti tisingade kuwesta nguva yenyu shuwa timungonzwa audio yemobva matiza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Arizo ne-aid yese yauya iyi wakanga uchiudziwa wakamboudzwa nezvayo iwe aid yese iyo nemari dzese idzi wakamboudzwa nezvadzo wakamboiudziwa here mari yese ne-aid yaiuyapo zvaunongoda kuya uchinyepa panoitaura zvinhu zvemugodzi matso neocolonialism Chamisa akazoti neocolonialism ausingazivi unoenda uchinoverenga zvimaatiko zvaanodzanoita matinyararawo ndo zvauya panoda kuchita nguru kutaura zvinhu zvemusoro zvaunoziva. Mari dzese idzi dzaipiwa vanhu vaidziziva mukangagwa included hapana mugabe paitora mari dzese dzailarika dzaive dzei woziva uchichema panoitwa masanctions ko mari dzese idzi wakadzodziwa here mari dzese dzaindipi wakadzodziwa here inozvi mai unoverenga zvimaatiko zvarutende matinyararawo zvaunonge usingatombohwisisi iwe unonzi Benjiwe handi wakadzidza pachomutundo primary school ukabuda usina kana subject kana rimwe chete zvinonomanya uchingofera uri pax yarutendo matinyarara achikuvhekisa achikutsanangura zvinhu zvausingahwisisi ndozvouya nazvo kuti neocolonialism unotaura Chamisa masanction akaizwa Chamisa ne17 years saka Chamisa neine masanction wakamuona kupi Chamisa achienda kuBritain? Chamisa ane mwana ari kuBritain, vana vari kuBritain nekuAmerica uvazivi sei vana vavo variko? Kana maBritish akaipa kana maAmericans akaipa sei vana vavo variko vachidzidza ikoko? Pindura kamubvunzo unonzi Benjiwe. Chamisa wakaiona kupi? Kana ndinongotaurawo marudzi nyaya yakanyorwa mazita evanhu aripo. If you cannot read, that's your own problem. Pane zita raChamisa rawaona rakanyorwa pana Chamisa papi, une mari yawo wakaona iwe uchipiwa Chamisa akapinda nayo munyika sei ikasvikira kupi? Handiti mabhengi they are controlled by the state. Saka mari yawo wakazoona uchinzi pane mari yakapinda muaccount yaChamisa ikasazikana kuti yabva kupinde ipi. You know what, if you are just a village zitaura zvinhu zvausingafungi nekusafunga oita kunge munhu anofunga nekumashure. Pane mari yauri kuona yakanyorwa kuti Chamisa papi ende Chamisa anenge akaipiwa kupi?
When is it that you remember you should do so? Wakaona Chamisa achinda kuBritain, wakamona ku. Ende mari yacho akaipiwa kuku. ZANU-PF students from Hebert Chitepo School vakamwa mvura yakageza stuna. Unoenda kutoilet mono musiya ma. How can I join a vanotorera vanhu vakadzi, vanodana vakadzi vanhu kumaofisi, vanoponda, vanoba, vanoropa, zvinyamu. Tomhanu muZANU-PF chaivo. Kana muchida vamise ipapa, vaise vamuno vari muZANU-PF, vamunoti ava ndivari patriotic, tivatariseka, tiite magedhe. Tiite nhingi apa. Kuti nhingi tanga nemukuru wacho mumuisa apa. Tomutaura zvaari muzvoona kuti zviri kuitwa nemunhu ari patriotic here izvozvo. Toenda wechipiri nhingi mumuisa apa. Toona kuti zvaari kuitwa zviri patriotic here. Toenda apa. Nhingi tivapedza vese kuti fu. There is no one anomboshowa sign yekuva patriotic. No one ari muZANU-PF which shows a sign of being patriotic. Icho chirungu chinoti action speaks louder than words. Chirungu chaicho. Mutungamiri wavo vakavati pindai navo musocial media imomo. Asi musocial media imomo ndomo vasingadi kuti vanhu vataure. Vanhu vacho vanenge vachitaura nechirudzi nechikaranga. Vachihwana ivo pachavo. Saka nyika iri kutengeswa kunani. Zvakaipa zviri kutaurwa kunani. Tobvapo topedza ipapo anoenda kumusangano weSADC ndiani? Ndiwo ana Mnangagwa neZANU. Ndo vakanoseta magoals nemaprinciples anofana kufollowa panoitwa election kuSADC ikoko. Vobva kuSADC ikoko vosvika votadza kuita zvavakanowirirana kuSADC. Kana vadero vanhu voti aiwa makatadza kumita mastandards atakawirirana zuro rino vakuti shando senyama yemuchasa. Vakutanga kubunongedza vamwe vananhingi. Sei zviri kuita zvitukwani zvimwe zveZANU zviri panapa izvi. Vana Bhenji and the other vanoita zvavanofunga nekumashure. Vanongovawata nekutaura zvinhu zvisingana nemusoro wose zvisingavaki nyika. Mubvunzo wavanofana kupindura. Ko mazimota ekumaAmerica muri kumatenga sei? Imi muri under masanction. Ndambozvitaura makuseni pano kanzi tine vanhu vedu vatori kunana China nekunana Russia vari kugadzira zvombo zvenyika yedu. Why can't you come and manufacture them in our country so that people can get employment? Unotora munhu achisasa vari kuzviita musapoto weZANU apa akamuiswa mvura yakageza zvituna. Vana Bhenji anoteera zvataugwa nakanga rutendo matinyanya kemusoro unenge nhundurwa. Ndo zvanoda kuya ichisiririka marutenge gava. Muromo uchita kunge deka mutora chigumba. Taura zvinhu zvekupenga. Nyika yakaziwa ine 1:1 British pound. They failed to maintain. Zimbabwe yaisambofanira kufa yakakwereta mari kana kukwereta N1 chini. But yangoti 5 years isazambopera vatopinda muchikwereti vakutomhaiwa nokukwereta mari. Mugabe akaitaura kuti makasa munotora mari yenyika ichi muchinochovha makasa. Mari yenyika Mnangagwa wakamboitwa finance minister anopedza 6 months. Ndobva aitora mari achipa vana AMG ivo vanangakira vana chiMike Chimumba. Achitora mari achipa vana Mike Chimumba so aitamba makasa naye. Achipa vana Mike Chimumba mari aitamba makasa naye. Achitora vana Mike Chimumba. Mugabe ndokona kuti mareserve dzenyika opera vamubvisa finance minister. That's the office yakaokupiwa naMnangagwa yasina kutora nguva yakareba ariko. Finance minister. Haana kuita 6 months ariko. Ivo muZANU macho imomo vese ndevekutorana vakadzi nekuburukirirana vakadzi. Vamwe vanotorere zvinhu zvipo izvo zvine nyembe dzavakatopiwa dzekuti tasvigwa vakadzi. Vamwe vakaitwa maambassador ana Mutsangwa. Vamwe vakapiwa zvinhu zvipo zvekuitwa maarmy general after varoyegwa poto vakadzi vavo. Vamwe vanotori nevakadzi vavakazoramba manje zuro rinei vavakatorera vanhu. Saka
patriotic view papi ipapo pekuti munosiya vakadzi vazere iye riri kutambisa maiwiriya ndofunga riri kuitwa wada watora kugadiwa sebhiza pakambo patriotic view ine munhu akayachindudza zvepatriotic view ndomuzari muchaza wamai vako